toda kutenda kuti vanhu vazhinji you are still taking the message forward and in practice muri kukonzera kuti vanhu vabatane, muri kutaurirana nezvematambudziko enyika. Reason yatakazviitira ndeyekuti you must come up with a common reason to fight for your freedom. Ndasaka takati taurai pamunenge muri kundari, taurai pamunenge muchinowacha, taurai pamunenge muri kuzvinyuka, taurai pamunenge muri mumitsetse yekutenga zvinhu kana kutsvaga mari kumabhengi. Taurai nezvematambudziko enyika. Shoko ngarifambe uye vanhu ngavabatane. The reason yatakaitira ndeyekuti tive a common purpose. Ndo ichaita kuti kana signal ichinge yauya tinobatirana sevana veZimbabwe. Mwari wamasimba ose akatipa nyasha dzekuti tinzwisise sevana veZimbabwe kuti upenyu hwatiri kurarama hwakabva kuna Mwari uye tinoramba tichisimbiswa. Dambudziko rataita nderekuti tine problem yekupesaniswa. Everything chiri kuitika munyika chine donzo rekupesanisa. It is getting funds, it is even put on the spotlight pama national TV coverages. Ndo pamuchaona kuti matambudziko atakatarisana nawo nhasi sevana veZimbabwe uye sevana veAfrica haasiri matambudziko ari kuitika chete munyika dzatiri, asi matambudziko ane umwe ari kunze kwenyika nemaboundaries edu ari kuzvikonzera. Ndo saka muchiona kuti unity was compromised. Reason why vakakompromisa nyaya yekubatana. Nyaya yekubatana ndo panotangira kuvakwa. Ndo saka maiona kuti nyika yedu soon after hondo takange tiine kubatana kwanga kuripo. Ndo saka makaona zvikoro zvaivakwa nekubatana, vabereki vanogona kuvaka vachinovaka, madzimai vachichera mvura, vanoforomawo zvidhina vachipa vana vechikoro, ndo vaiva transport. Chikoro chese chaigona kubuda kuenda kwakaitwa zvidhina, vakaita line zvidhina zvichifamba nechikoro chevana, nekuti mushandira pamwe. Hakuna chinogona kuvakwa mukati menyika kana tichishandisa nyaya yedivision. Ndo saka tiri kuti the approach yatakaita pa political strategy yakaunza sense of opposition yakakonzera kuti nyika iregedze kudevelopa. Nyika yedu ine zvinhu zvitatu zvakaitwa compromised on. Chekutanga unity ndo imwe yakakonzera kuti tiregedze kuva nekubudirira kwenyika. Chechipiri, the sense of accountability or practice or the force of accountability, it was compromised. Ndo yakonzera kuti aiwa nevari muzvigaro vanoita zvinhu zvisina maturo, ndava vanozviziva kuti nyika yedu haina bvunzurudzo pamusoro pekuzvipindurira nezvinenge zvaita munhu pakushanda kwaanenge aita. Chechitatu iprogress. Progress munyika yedu hamusisina, kuenderera mberi kwekuvakwa kwenyika hamusisina, nekuda kwekuti zvinhu izvozvo zviri zvitatu ndizvo zvinosevha vanhu vatinenge tichiti vana venyika oro vana vevhu. Naizvozvo kana taakugadzira nyika tiri kuti kudii sevana veZimbabwe, ngatitangirei kwazvakatangira panyaya yeunity, nekuti tikagadzira unity muchaona kuti hakuna umwe mwana anogona kunorowa umwe mwana nesimbi achirwira nyaya dzematongerwo enyika. Let us compete in the ideas of building the nation. Togadzira pfungwa dzinopikisana pakuti tivake nyika, kwete kuti tigone kudhonza masimba ekuti ndiani anopinda mukutonga. Saka nyaya yedu tinozviziva kuti tine muvengi ari kukonzera kuti kubatana kuregedze kuvako, ende haasiri kuzviita muZimbabwe chete,
ari kuzviita kunyika dzese dzeAfrica, nekuti liberation yatiinayo yakauya nekubatana. Ndosaka muchiti pamaiwana Julius Nyerere maigona kuwana Robert Mugabe, mosvika mowana Nelson Mandela, mowana Samora Machel ipapo. And zvichiitika zvese izvi zvanga zvichiitika nekuda kwokuti vatungamiriri ava they discovered kuti they have got a common problem yavainayo. Zviri kuitika kuSouth Africa zviri kuitika kuMozambique, zviri kuitika kuMozambique zviri kuitika kuGhana, kuGhana zviri kuitika zvakare muBotswana, Botswana zviri kuitika kuTanzania and Zambia, nekuda kwekuti pane muvengi anenge aripo. Saka hondo yatakatarisana nayo pano vana veZimbabwe pamusoro pezvigananda uye zvakare pamusoro pezvese zvatiri kutarisana nazvo, tine umwe muvengi watakati pano patakaintrodusa muvengi iyeye takatanga kurwiswa, kukanzi musati taura nezvesystem neanoicontrola system iyoyo, of which anocontrola system ndiye muridzi wezvigananda. Izvozvo tinofanirwa kugara tazviziva. Saka tiri kuti kudii isusu? Tiri kuti ngativei sober, tishande nekubatanidza nyika. Uye zvakare kana tashanda nekubatanidza nyika, tinogona kuparadza the first giant iri kukonzera kuti nyika yedu iregedze kuenda kumberi. Nyaya yemacolonial obligations ndiyo imwe nyaya iri kushungurudza. Saka patiri kutaura nyaya dzekurwa parevolution, tiri kutaura kuti ngatisununguke sevana veZimbabwe, timire sevana vakasununguka. Hondo yedu ndeyekuti upfumi hwenyika yeZimbabwe ngahushandire isu vana veZimbabwe, kuita kuti patinosangana tigone kusangana tichivaka nyika nekugadzira nhaka. Ukatarisa nyika yedu for now, hatina mabasa asi tinodya zvinobva kunze kwenyika. Ndo hondo yatakatarisana nayo. Saka patiri kutaura nezvekuti pamusoro pezvigananda pane umwe muvengi, tiri kuzama kuti Africa patakatora simba rekuzvitonga, vakagara mumapositions ekutonga, vakachinjwa moyo kuti vashandire matumbu avo kunze kwekunge vachishandira nyika nehupfumi hwevana. Saka nechirungu tiri kuti Africa is a victim of superpower friction politically. Matambudziko edu ari kukonzerwa nezvimwe zviri kuitika mune zvematongerwe enyika nenyika dzatinoshanda nadzo pakutenga nekutengeserana. Takabva kucolonialism takwenda kuexploitation. Tiri kutorerwa zvicherwa, tiri kushandisirwa vana. Yatova imwe hondo yakapfuura udzvanyiriri. Izvozvo ndo zvatiri kuti pasi nazvo, and zvakachengetedzwa nesystem inoshandiswa nevarume vari kutonga nyika. Asi system iyoyo kuti ishande, panoda kuti vanhu vapatsanurwe. Ndo saka muchiona kuti by all means pavakasvika vapambe pfumi vakatanga kusvika nekupatsanura Africa kuti vatipe mabhodha ese atiinawo nhasi. Nyaya iripo ndeyekupatsanura. Ndo saka tiri kuti pasi nedivision, pamberi nekubatana, nekuti vazojamba mabhodha avakaisirwa nevapambe pfumi, vakatanga kubatana kuti ekuMozambique anouya achisangana newe muZimbabwe, wekuZimbabwe achisangana newe muSouth Africa, wemuSouth Africa achisangana newe kuGhana, wekuGhana achisangana newe kuBotswana, vachirespekta mabhodha iwayo avakaisa. Zvakaita kuti vave nemufungo umwe chete. Mufungo iwoyo ukagadzira yavanoti a unit of purpose,
yavakazonoshandisa kurwa hondo yerusununguko. Nesuwo tiri kuda rusununguko pamusoro pezvekuzvitonga nezvinhu zveupfumi hwenyika yedu, kuti ugone kushandisira vana vedu vagone kurarama zvakanaka, uye nyika yedu igone kuvakika tichienda kumberi. Saka tiri kuti kudii isusu vana veZimbabwe? Tiri kuti pamberi nechimurenga chekusununguka pamusoro pehondo yeupfumi hwenyika yedu kuti hushandisire nyika yedu. Muvengi ari kushandiswa ndeakafanana nesu, asi ari kushanda akatarisira matumbu ake. Chiri kubiwa munyika, asi chichibiwa nemupambe pfumi akaona kuti ndakundwa pahondo yerusununguko, ngandichienda kunotora vakange vachitungamirira kuti rova panyaya dzehondo dzerusununguko, tovapa mari toti vashande ivo kubira nyika yavo vachiunza upfumi ihwohwo kwandiri. Pasi nevari kushandiswa kuba upfumi hwenyika neari kutora upfumi hwenyika yacho. Ndosaka muchiona zvese zvinobiwa zvinoenda kunze, ndokune muridzi ikoko. Saka tiri kuti tiri kufaita nesystem. Saka isusu sevechidiki tatarisana nenzira mbiri. Taakufanirwa kushanduka kana kuti taakufanirwa kunzwisisa nekusarudza zvatinoda kuti do we want to be submitting to the smart colonialism system, or tiri kuda kuti tisununguke zvachose. Kana tichiti submitting to the smart colonialism, ndiyoyo yekuti taakuti hazvinei, ngatichingodaidza mashamwari anouya munyika medu achitora zvinhu zvedu achiendesa kunze kwenyika, kana kuti vouya muno votigadzirira zvatinodya, votigadzirira zvatinopfeka, votirimira, isusu toshanda tichiwana mari dzekurarama, torarama tiri pasi pe-buying power, then asi munyika tichigona zvedu kwanhamba basi. Kana kuti tiri kuti forward ever nekurwira upfumi hwenyika, ngativharei zvese zvinobudisa maminerals edu asingakwanisi kuprocesswa munyika yedu nekugadzira mafinished products munyika yedu. Tiri kuti pasi neizvozvo isusu kana tichiita mashamwari iwayo ngaauye azoshanda kugadzira zvavanogadzira munyika yedu. Tinofanirwa kusarudza sevana veZimbabwe. Isarudzo yatinofanirwa kutora. Izvozvo kuti zviitike tinofanirwa kubatana sevana veZimbabwe. Unity yatiri kutaura ngaive pakati pevana vechidiki, ngaive pakati pevakuru nevakwegura vakarwira hondo yekusununguko, because panofanirwa kuita a divine handover, kutambidzana chirumuti, kuti vatiudze kuti tanga tichibva kwakati tikasvika pakati, tiri pakati asi tiri kuenda uku. Zvinoda age difference iripo. Vane nhoroondo yekusununguka kwenyika vanofanirwa kushandidzana nevavo vanofanirwa kusara vakabata nyika. Saka izvozvo hatishandise hondo nedivision, asi muvengi ari kugadzira division pakati pedu. Division iyoyo ndosaka muchiona kuti when you come with an initiative sewechidiki, kuti ugone kubatanidza rudzi, ugone kubatanidza vanhu, ugone kubatanidza nyika, haugoni kuwana a spotlight coverage kubva kumedia, nekuda kwekuti izvozvo vanoziva ndo zvinovaka nyika. Asi ukauya uchigadzira inonzi Operation Dudula, kana kuti uchigadzira maorganizations anodivhaidha vanhu, vanokupa smart coverage nemedia system and exposure, kuti message yekupatsanura vana veZimbabwe, message yekupatsanura vana veAfrica irambe ichienda kumberi. Saka tine vavengi vatinoda kuti tikuzivisei. Muvengi wekutanga ndiye ari kushandiswa kubira nyika kuti upfumi hwenyika huende kunze kunovaka nyika dzevamwe. Wechipiri ndiye ari kutenga nenzira dzekupesvedzera upfumi hwenyika achiunza mari iri kupinda mumapockets ezvigananda kwete homwe dzenyika.
and wechitatu imedia yedu nekuti iri kukontrolwa nemitemo isingatendere kubatana kwevanhu uye ichikurudzira zvinhu zvinopesanisa vanhu. Tiri kuti kudii? Tiri kuti vana veZimbabwe kana tichiwana kusununguka ticharwana rusununguko kubudikidza nekurwa nevavengi vatakatarisana navo. Saka tava nevavengi vatinoti zvigananda zvamune mazita azvo. Tava nemuvengi wemunhu anoshanda nezvigananda watinoti the handlers yezvigananda inooperator ichinzi cartel system. Tava nemuvengi wemedia. Tiri kusanganisira majournalist edu vasingade kukavha nyaya dzine chekuita nekuvaka nyika, macompanies anoshanda mumasaisai, vavengi zvakare. Saka tiri kuti ngatirwei tichiziva kwatiri kuenda, nekuti toda kusununguka chaiko kwete kusununguka kwekunyepedzera. Hatidi kurarama tiri pasi peusungwa hwekutenga nekutengeserana nekushandira vachena tisina simba pamusoro peupfumi, nekuti hondo yakarwiwa yaifanirwa kutora upfumi hwenyika yapedza yogona kutora kuupfumi hwekuzvitonga kuzere. Haina kunge yaperera hondo iyoyo. Tinoti pasi nevanotibira, pasi nevakatengesa revolution. So muchiona takadai, tiri kutarisa chero mararamire avari kuita vari kutitonga. Musi uno vakange vaine Liberation Movement Summit kuSouth Africa. Vese vakarwa hondo yerusununguko nemagovernments ari kutonga vaine nhororondo yehondo. Vakasangana kuti vaende kunotaura nezvematongerwo enyika nezvavari kuda kuita munyika dzavanotungamirira. Ndiyo nyaya yeunity. But the very same governments hadzisi kugona kutsiura vana vari kuvharira vamwe vana zvipatara vachifa nenhumbu vari pamagedhi. Muri kutoona kuti zvese izvi zvichiitika. We need to change the strategy of fighting. Saka izvezvi ma-liberation movements edu ne-state nema-state relationship akudzoka ava a threat to the masses. Maona izvezvi kuti the loggerhead yakanga iri pakati pa Comrade Edgar Lungu's family ne-state of Zambia yakange ichida kugadziriswa internally, but makaona kuti hama dzaiti havade kuti government ive involved, which is wrong. But South Africa as the hosting country and a fighting ground, they ruled vakati state ngaitore body yemutungamiriri wenyika. Hakuna chakanaka chinobuda kana tikasataura nyaya dzekubatana. Ndo saka tiri kuramba tichikurudzira nyaya yekubatanidza vanhu. Taita dambudziko muAfrica, tatova nema imperial funded dividing organizations ari kurambidza kubatana kwevechidiki. Ndo pamuri kusangana vana Dudula veku-South Africa, vana M23 vakazenge vakubuda kunana DRC vari kukonzera hondo dzisingapere nezvakasiyana siyana. Inyaya dzedivision dziri kukonzera zvese. Saka we need to fight against disunity if we want to win. Nekuda kwekuti media has stood now as a tool to fight unity amongst our people and Africa. Saka tiri kutaura mashoko aya kuti tizivise vechidiki kuti never be used to be the tools of power struggle. Tichitaura nyaya dzerevolution ino aisiri nyaya yekuti toda kubvisa ningi kuti ningi apinde.
tinoda mutungamiriri ari kuunderstanda the dynamics and strategy being used by the enemy to destroy us. Nekuti we are being subjected to live under the receiving ends. Isusu, we need to be the active participants of the economic strength, controlling our economic levers. Ndo zvatiri kutarisira sevana veZimbabwe. Saka tiri kuti pamberi nekubatana, pamberi nekurwa neimperialism, isusu tinoda mutungamiriri asingatye kuti we are anti-imperial movement. We are anti-imperialism organization. Tiri kuti isusu tiri kuda mutungamiriri asinganyengerere ushamwari nevadzvanyiriri, asi anopesvedzera kuti ushamwari huri pakati pevakange vakatitonga nekutisungirira nesu huve nemutual benefit. Chandiregerera shona inoramba kubuda nenzira chaiyo yatinofanirwa kunge tichitaura nezvayo. Kana taane maorganizations akadaro, anofanirwa kunga aine hukama hwakanaka nemilitary system and security system yenyika yedu kuti tigone kuchengetedza sovereignty yatiinayo. Ndo saka muchinzwa tichikurudzira kuti musarwa nevanotonga, musarwa nevanochengetedza nyika, masoja edu, mapurisa edu, security services yedu yese and intelligence services yedu yese. Musarwa navo, nekuti toda kuvaka nyika on the perspective yekubudirira uye nekubatana kwevanhu. So tiri kufanirwa kushanda nematambudziko ari muregion, tichishanda zvakare nematambudziko ari munyika. Saka tinoti vakuru vedu, war veterans edu, vana Chimbwido, vana Mujibha, vana vakadzidza, matechnocrats, huyai kunyika yenyu yeZimbabwe, tivake nyika yedu, gadzirai ushamwari nedzimwe nyika, tione kurwa nevakatarisana nesu as of now. Nyika yedu is now the survival of the fittest. Ma problems atinawo muZimbabwe, they are also touching the region. Tiri kugadzira masoja achaenda paground vachinorwa hondo yavanonzwisisa. We are not going to be using the guns, because the gun pointed to a brother is a betrayal. Zvaiva nyore kushandisira pfuti muvengi wemuchena nekuti aiva nenyika yake, asi muvengi wemutema, it's either unomutumira muvhu kana kuti uchararama naye. Saka nyaya yatinogona kushandisa inyaya yekubatana kuti tirwe nemuvengi ari pakati pedu. We can't live on the receiving ends. Ndakaona vachifara kuti tapiwa China yatidonetera rice 3,000 tons. Handizvo zvatinofanirwa kucelebrata izvozvo. We need to celebrate kuti varimi vedu vasapotwa neupfumi hunobva munyika, vagona kugadzira chikafu chinosustaina vana veZimbabwe, vagona kuzadza maGMB. GMB chikwanisa kugenerata mari inoita kuti kana vagenerata mari idzodzo vanogona kutenga chibage kuvarimi vachivapa mari, kwete kuti machief vakushandiswa kuti vadonetese vanhu, vadonetere GMB chibage as part of the initiative for the food security. Izvozvo tiri kuti pasi nazvo, macomrades, ngatibatanei. Vari kudya nyika iya, upfumi ihwohwo muri kutohubudisa kunze nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Inini I am open for discussion. Whoever from the system ari kupikisana nezvandiri kutaura, uyai tisangane. Tiri vana vechidiki, tiri kufanirwa kurodzana pfungwa. Audio ino ngaiende anywhere. Even though ndaiisa panyoka yemabhunu update channel, tinogona kuparadzana nekuurayana zvese zvatiri kuita nekuti tiri kuchengetedza power, but ngatichienda kunochengetedza future.
vanhu vedu vararama zvinorwadza. It is enough. Mazviita.